Gore rinera kudya rinopisa mburi yeZimbabwe ndadzoka ndauya pachivhitivhiti chenyu paCoolion TV right. Nyaya iri panapa ndeyekuti zvoni vaMnangagwa vabuda muZimbabwe zvamanje manje pandiri kutaura nemiko zvinezvi ende vatoisa message vachidedzera kuzvoni I have safely arrived in Durban, South Africa to participate in the 46th ordinary summit of Southern African Development Committee SADC heads of state and government. This year our region gathers under a pivotal theme: resilient, sustainable and inclusive industrialization through infrastructure development, agricultural and critical minerals transformation in pursuit of a just world. Zimbabwe remains deeply committed to driving regional integration. We look forward to fruitful deliberations that unlock the full potential of our shared infrastructure, agriculture and vast mineral wealth. Together, we are building a stronger, self-sustaining SADC ecosystem that leaves no one and no place behind. Ndo mashoko abuda chitaurwa na President Emmerson Mnangagwa mushure mekunge vasvika vapindira kunyika ino, vapinda vari kunoko tinawo mudhara ndonyika yakamboponera gore riya patakatanga ndikuwanza takuti mudhara we auya kunotsvaga basa regonyeti here gore rechegore racho akuona takamboonererako bada vamwe vakati atiza sei kuZimbabwe vanzi atiza ari mutaire gonyeti, apinda mutaire gonyeti mbapomberwa mweya arimomo. Vamwe vakati aiwa abuda nekumozambique inside apfeka dress rechikadzi, vamwe vakati apfeka gemenzi aita sei. So he is back in South Africa for now. I don't know kuti ichange ichipera sei nyaya dzacho, even though tine nyaya dzimwe dziri sad dziri kuitika munyika yekwedu pakuti zvone tiri kunzwa kuti vaMnangagwa pane nyaya dzekuti zvone kariba kako mudhara unarupawo $100 boy here iyo. Ndachiona umwe mupana so about taura shit achitaura nonsense, achitaura kuti zvoni imimi muri kuda kuti nyaudza nenyaya yekuti $100 muri kuti ishoma, kana zvichinge zvichini muda kupiwa mari pachitunhu achichajai imimi kuti chema icho muda kupiwa mari. Pfungwa dzavanhu ZANU-PF idzodzo amene kuti pfungwa dzacho dzinenge dzakaita sei. Ida hangu handisi munhu wokunzi ndiri munhu anotaurisa because nyaya dzacho dzinozopedza zvakunzi iwewe ndiwo unoda kukuchidzira vanhu kuti vange vachitaura zvakawanda wanda, ndiwoda kukuchidzira vanhu kuti vange vachichinza vataura zvavanoda right. But iko zvinezvi mhuri yeZimbabwe ndiri ipapo hanzi ndotaura here kana ndotaura taura right. Pane nyaya irikutaurwa panapa iri kusendwa kuna Mr. Mkanya but handisi kuziva ndotanga neipi panapa manje because you know it's quite confusing kuti ndotanga pane nyaya Mkanya here kana kuti chi but mudhara Mkanya mudze kuti kune 50 mareply ako kuno akasetwa nevanhu but anyway yaMkanya tira kuisa pekupedzisira pasemunigakini regai tiende timbonzwa pane zviri kutaurwa nevakuru vari panapa magweta vari kunge vachimirira nyika dzekwedu pane nyaya idzi kana dzichinge dzatanga kunetsa. Ngatimbonzwa zvitaura pakaipa. Hello Zimbabwe, this is More Precision Muzadzi, the leader of Voice of the People Party. As we march forward as a nation, we have to be clear about where we are going as a nation. As a political party, we have already prepared our party manifesto that you can see on the screen behind me. We have got 7 campaign promises. Number 1 was saying when we win in 2028 elections as a political party, as Voice of the People, we promise the people of Zimbabwe 7 things. Politicians are known for over-promising and under-delivering, but we believe in under-promising and over-delivering. So we've minimized our campaign manifesto to 7 items, just 7. First, we were saying we are going to have a new flag for Zimbabwe. A flag represents what we venerate as a people, what we hold in high esteem. The current flag that we have in Zimbabwe, it was suitable as it depicted the past realities, spiritual realities, past aspirations of our nation. But since we have had a new constitution, a new complexion in terms of spiritual realities, in terms of aspirations and national objectives as a nation, it is just fair and just to have a new flag that completely captures the direction that our nation is taking and what we venerate.
Zimbabwe is a Christian nation, and we shall have a referendum. We're not going to impose as a political party when we win elections a national flag. No, we're going to have a referendum where people are going to choose whether to retain the current flag or the new designs that we've come up with, or to have the Rhodesian flag, or any other design that the people of Zimbabwe might put forward to capture our aspirations, to capture our spiritual realities in terms of what we venerate and what we hold in high esteem as a nation. That is the first thing. So the first things that we're going to have is a new flag. We're going to have a referendum over whether people are agreeable to have a new flag, the old anthem. It is our belief as a political party that things went south the moment we changed our national anthem. So we're going to have that Ishekomborera Zimbabwe back as our national anthem. But we're not going to impose. We're going to have a national referendum over the flag and over the national anthem. The second thing that we promise you as a political party is that we are going to have an industrial market economy in 5 years. Zimbabwe is going to leap from being a failed state that it is today into an advanced industrial market economy in 5 years. And how are we going to achieve it? This is going to be achieved through infrastructure, manpower development, and incremental innovation. The same way the Asian tigers, China has done it. This is how we're going to pursue industrial market economy in 5 years. We are going to do it. In exactly a month or so, we will have achieved near total employment. We know how we're going to do it. The infrastructure that you will find in Europe and in America, we have it in Zimbabwe. It is going to be built by our own people. Number 4 thing that we are promising, our own currency with the full attributes and functions of money. Right now, we have not yet our national currency. It's a joke what has been going on. Number 5, we promise that we're going to have a land audit. The chaotic land reform, in as much it had noble ideas, it was not done with integrity. We're going to have a land audit to see how we can have a standard size for farms and make sure that we eliminate corruption. That is the multiple farm ownership. We're going to have a land audit. Number 6, we are going to have judiciary overhaul. We already know that when we win elections, we have fixed the first arm of government, the first 2 arms of government, the executive and the legislature. Once we control the executive and the legislature by winning a parliamentary majority, then we have a legitimate government, a rational government in the executive, and we have a legitimate parliament, not the seekers and the imbeciles that we have today in the legislature and in the executive. These are criminals. In 2028, we promise you a rational government and a legitimate legislature. We are saying we are going to reform the judiciary. There's going to be a judiciary overhaul. That is the 6th thing that we promise you as Voice of the People Party. Judiciary overhaul completely. The judiciary as it stands right now, it has been compromised. That's why you see we've filed in the Constitutional Court challenging CAB 1, where the president grabbed powers to appoint the Chief Justice, Deputy Chief Justice, and the Judge President of the High Court and other senior judges. We have also challenged CAB 2 and we've also challenged CAB 3 to make sure that we have constitutionalism. And that is the last thing that we are promising Zimbabwe. Right, muri yeZimbabwe zvatoda kuti tiite panapa tanopinda panyaya yemukanya. Are you ready for nyaya mukanya? So zvandoda kuti ndigare ndakuzivisa iregedza ndishandise mukana uno ndibvumidzei kuzivisa maZimbabweans ese vari munyika yaSouth Africa ine vari kudawo kuregisterwa macompanies nekuvhurirwa maFNB business accounts vasina mawork permits kana mastart permits. Bata iflyer iro education research iyo ndio inokwanisa kukuitira izvozvo. Unokwanisa kuregisterwa company ovhurirwa FNB business account usina work permit kana start permit, but unofanira kunge une passport yako iri valid and vanokuitira vari kwavari ikoko, iwewe uri kwauri ikoko. Ngembati patangopinda pana hanzi mukanya aita seko dara taranyaya yemukanya ka vanoda kunzwa Zviro mudhara.
ikazvinonzi musha wakapiswa last of last year. Now we say tiri kuenda kundoridza pamuchato wasewiki nawo chivhayo najabreza navamwe vakasiyana siyana ikoko. Saka tichange tiriko. Hamusi mere zuro inini maiti handidyi mari yeupambe pfumi, mari yeudyire. Kana ndine mota yangu chero ine ngura ndio yangu. Ko nhasi mazogamuchira mari dzembavha futi. So saka ndichigara ndichitaura kuleni kuti nama all vet their criminality in this country. They're all vegetarian people. They are criminal in the Zimbabwean country, in the Zimbabwean citizens. Kufanana nere dhara reri redaba meso sebepa rapiswa. Vakapisirwa musha manje vakapiswa musha wamadzibaba veshanduka nemwana wavo vakapisirwa mumba mwana wamadzibaba veshanduka nekuda kwenyika iyi, nekuda kwekuoposa ZANU-PF. Voda kuwana pokuzokera kuzoti vandowana pokufutsirwa vafa manje. Dhodhi romudhare. Dhodhi che